Pesa musha. Watu wao ni jegeso. Ile nao yangu nikamsoro pangu natendai. Ndekuti Taurisai. nao yangu ilipo yangu natendai. Ndekuti soto la pera ilo paseri ili Saturday. Ndakaona tendai achiuye pamupanga. Aine mhuri yanga anayo newanhu wevillage, chairman nasabu vakasvike pamba pangu inini usiku kumateni dzemanheru vakatinokera tikabuda. Patakabuda takatongoshamisikawo nekuona musha wakazara nevanhu. Saka ndichitobvunzawo kuti chii chaitika. Akakwanisa kungondipindura akati ndinzwirei pamwana uyu pane zvaari kutaura. Anofanira kunge ndinzwirei pamwana uyu. Saka inini ndakatomirawo nditeerere kuti mwana ari kumboti chii. Saka ivo vakazomuti chitaura tasvika. Mwana uya ndopa akatange kuchema ndokubva atange kutaura. Akataura zita rangu. Iwewe village wakandiurairei? Ane makore mangani mwana? Ane makore mangani? 9 years. Village wakandiurairei? Wakandibaya nebanga, ukanditore moyo wangu, ukandicheke nzeve yangu. Nzeve yangu iri pano, ndoda nzeve yangu. Mwana we ari kutaura. Saka akazotaura kuti bata munhu wakakudii, wakakura. Ini ndakamira nemunin'ina wangu kuti uteerere data bhuku. Saka mwana uya pekutanga akatange kuti ahwanda, akahwanda. Ini ndakatomira ipapo. Ndobva azobvunzwa mwana uya achibva atauriwa kuti taura, tasvika. Village wacho ayapo, dread wacho ari pano. Mwana uya ndopa akazosimuka paanga akapfugama. Obva achiuya bijana achititarisisa tiri tu nina wangu. Saka akazouya akandibata ruoko rwangu akati ndiyo. Ndobva akabva atotange kuti iwewe ungandiurayira iwewe. Ndikati ndichikuurayirei? Ndikati kundiurayire poto chaiyo, poto. Une shuwa rei kundiurayire poto? Iwe mufana iwewe tinopedzerana. Saka ini ndakatokachamadzika ndizvo. Mwana uya azobva pendiri achienda kunomira. Pakazoita munhu akabvunza, achibvunza inini, munoti chii nazvo zviri kutaurwa nemwana uyu? Ini ndakati inini handina chandingakwanisa kuti ndingataura. Nekuti inini ndiri kutokachamadzikawo kuti zviri mwana uyu kuti nditi urwere, asi ari kutaura zita rangu inini nezvaari kutaura. Saka sinzi mauya ratodarika iri, nekuti pana sabhuku, chairman apo, then vanhu vevillage wese wapo. Saka inini ndichine uchapupu hwewe ndingada kuti nditaurirei inini. Nyaya yapo ngekuti takutozwa sabhuku kuti sabhuku anoti kudii. Tichikwanisa kuti pane zvatingakwanisa kutaura manherano, asi inini zvindakuona ndezvekuti nyaya iyi ihombe. Inonga yakutodawo waridzi wenharaunda kuti wange waripo kana paripo pamunoda ndizope uchapupu inini. Kwete panapa nekuti ndatoona kuti ratodai.
Saka zvakadaro zvichiwa sabhuku akazotaura akati zvitakutaura panapa wabereka nyaya iyi taakuendese pashi. Pakada kumboita nharo dzewamwe waiti ayi ishe munyenga. Saka zvadaro uyu munin'ina wangu ndiye akazouya pamberi akataura kuti ko imimi mukoma muri kuda kuti muzobvume nyaya iyi pamberi pamambo here, madii kuti timbomabvume nyaya yenyu zvongoperere panapa. Taendiko ndakati hazvikwanisiki, dai zviri zvaikwanisika kuti zvaida kuti zvidaro kungadai nyaya iyi yauya iine imwe nzira kwete semaiurire eyaita nekuti izvo zvitarisai mhomho iri panapa zviri kureva kuti vanhu vatori nechinangwa. Iyaya yatouya vanhu vari kuuya waine chinangwa. Saka inini handikwanisi kuti pane zvendingambotaura nemi panapa kunze kwekuti yaane wakuru wenzvimbo. Saka zvadaro ndopasabhuku paakataura kuti chibvapo nyaya ngaiende pashi munyenga. Iwo wakati aiwa kana zvakatodaro ngatiti manhero anaya ngatiende pashi munyenga. Sabhuku ndopaakati hazviiti nekuti inini ndini ndaakutaura kana nyaya yekuti yakwandiri nini sabhuku pashi munyenga tinoenda mangwana kwakachena. Hazvigoni kuti ndisvike ndichionopera ishe usiku hwakadai. Saka ngatidzokerei munzvimbo dzedu mangwana makuseni toenda pashi. Saka pakazomboita kukakatidzana kwekuti mwana uyu akanzi saka ari kurara kupi vanhu vauya nemwana uyu. Paasvikira handiti asvikira kumba kwako here iwowo, iwowo ukachizoatakura uya nawo panapa. Saka vanodzoka zveikoko mangwana taakuenda kwani toenda pashi. Saka uyu munin'ina wangu ndiye akati hazvigoni. Ndobva aita sekundiramwira inini kuti mwana uyu ari kutaura zita renyu imini mukoma. Saka zvaari kutaura zita renyu imini mwana ari kusara pano. Uye mwana wacho ari kunzwa ndopaakati inini handisari pano, handisi kusara pano. Ndopawakachizotora nombo waenda ndokuzomuka tichiende pashi munyenga. Ichibva yasvika ikanotaurwa pashi munyenga. Ishewo akazoti nyaya iyi handichaigoni sinzi mwana uyu ari kutadza kuti ataure zvaakanga abude zvaakanga ari kuita. Paakanzi pacho mwana ngaachimira abva adini ataure, haana chaakakwanisa kutaura. Saka akazoti nyaya iyi handichaigoni, inonga yaakuendawo kwakuru wangu anoti matariya mwana wehanzvadzi yedu. iyo irikutaurwa I think yongoenda kuseri kwechuru kaenda une zvekutaura here kana kuti yoenda kuseri kwechuru yorodzoka. Unoenda kuseri kwechuru here muzodzoka nyaya yoendera mberi kana zvine zvekutaura. Ndinazvo zvekuti ndingotaura senyaya ingati pamusoro ingati zvinhu zvakaitika ndezvekuti ndakaona hanzvadzi yakuuya pamba yakatosvikawo ndisipo. Aiwa, zvekubudirwa kwemwana hatikuda kuti titsvage kuti zvakazodii kuti mwana abuda ichokwadi handiti. Achipfuma uyu handiti ichokwadi.
so ndo zviripo. Saka nditoda kundoona ndakuendesai kuseri kwemweya tindoone kuti ichokwadi here uyu kuti akauraya kana kuti pane zviri kuitika pamwana. Handiti kwete kuti tirambe tichingodzokora nyaya imwe tainzwa kana kuti ukorekte kuti haiwa inini handina kunge ndakamirira izvozvo kana kudii. Handiti. So ngatiendei kuseri kwechuru todzoka. Haina kupera nyaya iri kutotanga. Tidonzwe kuti rakamira sei. Unoenda nemwana uko anoenda mwana wacho unoenda naye. None zvakuva ndege itatinzwe utatu rachiriko taenda kuseri kwechuru nemhuri chiyambo yanga iri nhau pakati pemwana ari kusvikirwa nemhepo yemufi. Tasvika tatanga kuenda kuna chiremba dendera. Chiremba dendera ati ndaona mwoya semhuri asi ndaona paine mhepo yemufi. Kusvika pautanga akanasumudza mwana uyu waya naye achitsanangura kuti ane mhepo yekusvika mhepo yemufi. Kusvika azosumudza baba zvakare achiti ndaona maoko enyu asina kundichekera pakufa kwemhepo irikubuda. Mhepo ikada kuhakwa zvikakutora kunetsa kuti ibude pachibuda kwaita haina nhoroondo yataura angotaura sidai kuti ndini John ndakaurayiwa naWirandi. Asi vakazoendera mberi kuchinga kuti ndakaidiwa nemhuri kunyatsonzota kwaurayiwa sei zvakawamba sei nhoroondo yanyatsogura zvakanaka. Zvazoita kuti mudiki atirambudzikana nedare saka tiende kuno umwe chiremba. Takaenda kuna chiremba Makwira. Chiremba Makwira akataura kuti no ndaona mhuri mauya semhuri asi ndaona muine mhepo yemufi. Mhepo yemufi vanongoita zvakare kune mwana uyu ndo pari kupotera mhepo yemufi. Akazosvika pakuti akanongoita zvakare apo akati mimi ndaona maoko enyu akatsvukapo haana kundichenera. Akazosvika pamberi kuendera mberi kuti mhepo ibude pane mwanasikana mhepo haina kubuda. Mhepo isina kubuda chiremba azoona mhepo yakagumbuka ndizvimaaa nevabvunza kuti asi nezvamakaita here. Vabereki vambotsanangura kuti mhepo iyi yakabuda kumwana yakauya ichitaura nezvaida kuita nazvo asi zvinhu zviva zvina ari kundipfuma ndondiinini ndakuti nditaure pamberi penyu kuti izvi zvishuwa pamberi penyu handinongokura ndakaita zvinhu zvakadaro. Saka kuti ndivimbe chimbomira Wirandi upindure aizochiviraituye kuti akabvumirana kuenda mberi. Upindure kamwe chete dhisimisai kana kuti musadhisimisa. Tati waunza nyaya yako munomu uchinzi uri kupfumwa. Ndiye angachiti ndizvo uchinzi uri kupfumwa iwo. Hatina kumbovabvunza kuti hapana taura futi muno. Tenda yangoti ichokwadi ndo zvakaitika zvokuti mwana uyu takaenda naye kumba kwavo. Mwana haana kubuda nhasi angobuda achitaura kuti ndiwo wakaura John. Iwewe dare rakuda kuchitsvaga nzira yekuti mubatsika nemhuri yese iri mumashure mako nekuti pane zimweya unozopanzwa. Iwewe pamberi pamambo waakuramba kuti n'anga dzenyu dzanyepa. Inini maoko angu haana kumbobata izvozvo. Kana mhuri yangu ngaisatye haina kana ngozi yeinowana ngekuti maoko angu haana kudaro. Saka nyaya yako takudhisimisa ngekuti mese hamuna mhosva. Saka todhisimisa here kuti mwamangobuda ikuenda mese makadaro. Tasazodzoka futi pani. hapana anochoka nekuti ndine chokwadi nazvo. Alright, nyanya dhisimisa chisimuka nyuma yendo kudzimba dzedu. hauna mhosva hauna kumupfuma hapana mhosva. Saka chisimuka imudi kana iri Ngozi yakuuya mochizoya tokubatsirai nyaya yengozi. Handiti isusu yanga atidaidzira kuti akupfume yaonekwa kuti iwe zvawakataura ndo zvaonekwa nedare. Hino zvinoita manje mhuri ndiyani kutaura tendai kana matombouya
pamberi pedare pamberi pamambo. Mambo anotonga vanhu wakafa vari kumakuwa chaicho kumakuwa ndekwamambo nemasabhuku nemadzishe ndo vanotonga mweya dzeikoko. Nemi wapenyu mufamba pamusoro pevo muri vanhu vamambo. Zvino mweya kana vakusvitsai pano pamberi pamambo kuti uone kubatsirika nemiwo muchibatsirika moramba sezvamuri kuita chiendai mukudzora panapa manji mese manji mamera nyanga chobudai chobudai. Yeah,